tinokuchingamidzai muri yeZimbabwe pano paSlick Media TV. Kana usati wabaya subscribe, tokumbira kuti ubaye subscribe waklicka notification icon iyo so that you don't get to miss any of our latest videos. Nasi musi wa 19 January 2025 tauya kuno kupindura kwaitika chiitiko chinosiririsa chaizvo kunzvimbo yakisi yaTota iyo inozikanwa nekumainwa kwegoridhe nemaartisanal miners pachishona vamwe vanovati makorokoza. Zvinofungidzirwa kunzi vanhu vanokwanisa kusvika 15 kana kudarika vasangana nenjodzi yekudhirikirwa vari pasi pemugodhi vachimaina. Ichi chiitiko chinonzi chakaitika nezuro musi wa 18 January 2025. Regai tinzwe zvizere kubva kune avo vakaona zvichiitika neavo vamwe vainge varipo zvichiitika. Semunangari pasi pemugodhi posisakatopinda pasi pemugodhi titoya pasi pemugodhi ndobva tatenda kune chizigwira chekubira kusangata kuna vamwe vangu varimbotoda kuchera uku nimwe vangu hausi kuda ari kudai panze ndobva masagendera nobuda panze angu ndobva tanoita nharo kati hatibudi panze ndobva ndatotokona netimu rangu kati vanozama kuita zvakadii zvakadhako ari kudai panze tauda togona netimu rangu papa ndopakabva pangoti ndichingonoti step kana nditanga pana itoveri pasaiti apa ndopakatanga kutodona pakadona zvekutodona zvakakura zvekubva pano pamwe nekuchinhu chichena pakadona pese munhu wana vekuzasi ndiye wana angozokwanisa kungobudisa ngakabonyewa pana pamusoro apa ichi chakakuwadziwa ichichi ndoatangakwanisa kubudisa vamwe takabva takagona vakabudisa mupenyu here mupenyu zita rake unoziva aiwa saka akazotakurwa nguva ipapo angoti achingobuda ndobva totakurwa akabva toenda aenda kuhospital vanhu vari mberi kwedu isatoti kana vanga vambodarikawo 15 but pa15 papo vanhu vakabuda 3 vakabuda nezuro akarere pakatirika mugodhi wekumatu aiwa isa takasiya tabudisa 2 vamwe vakazobudisa vanhu vamwe mumwe wachona watanga akakuwara musoro nepashota ko mumwe wachona anga akakuwara mumwe wachona anga akakuwara pambabvu apapo nebendekete anga rakarohwa hafu yese nepana apo nouku kwakavhurika. Saka pamakanga muchivaburidza makasangana ndezvipi zvatingati zvakakuomerai kuti mugone kuvaburitsa vese? Anyaya katika kuti tichitadza kuvaburitsa bhozi kumusoro kwachona ukuku tikati titovaburitsa kumusoro kwachona tatoburitsa mumwe wachona kwakatosara mumwe akatokachiwa makumbo ndopakabva patodonha rimwe chete tatinoda kuti hatopedzisira tatofaonesewo vapenyu tikati ndiwo panze tikabva tabuda panze ndobva taudzawo vamwe vakapinda vakaita zvavakaita nanhasi vasati vaona. Iwo unofunga kuti chii chingaita kuti tidzivirire nyaya dzakadai so kumabasa kwese kwatiri kushanda tichiraramisa mhuri dzedu? Kutotivharira vakatoita vakakanganisa bhozi depasina mbovharigwa depasina zvese izvi bhozi vanhu vanga vasingambocheri pamagumbo vachinyatsodza kuti propamine ndedzedidzi vanga vasingamboguri magumbo but nyaya dzedzitinge zvinonze dziri nyanginyangi undonochera kufanirwa yaviri hapana kuti munochera pagumbo papo ndopanozopedzisira padonha vanonyaya dzekuti kumba kwakaomawo. Pazava zvakamira zvakanaka vanhu vanga vachikwanisa kuwana mari yakanaka here inoraramisa mhuri dzavo? Vaitowana mari inoraramisa mhuri dzavo zvinhu zvakatonaka but pavangozovharawo maini nenyanginyangi idzodzi munhu akutongoziva kuti hatakamboichera panenge ipapapo pagumbo panouraya apapo ndo paanozotosvika kutochera pose pane pasina zvekuita. Kana si pagumbo unongocherera pachii mumaini? Panonzi pagumbo ndepano pakasara pakabata mugodhi wese pamapila ura kuti apa chakakanganiswa ndo pamwe pakatagetwa nevakomana ndo pakazoita kuti mugodhi uzodonha. Saka iwo chikumbiro chako kuvakuru ndechekuti kudai kwakuri kuti kana kuti president chaivo vakateerera kana minister of mines vakateerera munhu wese ari panapa atinaye arikuda kunge achirarama kubudikidza nekuzvishandira asingabe, ndechipi chikumbiro chenyu wakamirira vamwe maminers atinawo? Changonaka ndichongoto mabasa akakoshawo pakuti unenge uchita zvinhu zvisiri riski unenge uchishanda panhu paunenge ungoziva kuti apa pari obvious pane kushanda mashandiro atiri kuita aya upenyu hauzivi kungopinda wakabatira matumbu mumaoko. Zvakaitika tichitoona zvinhu zvakatoitika tichide titoripo tichitonza kuti ndo zvaitika kusaiti kwatakati. Chakaitika ndechekuti basa ratinoita nderekuti vanhu vari kuita basa vachicha
mungezve vachiita kuti mutikurumisa kubuda mumugodhi. Saka zvinhu zvinonetsa pakuti uida kumhanya hauzokwatarisa kuti zvinhu zvakaita zvakamira sei. Saka ndo zvinozokonzeresa kuti munhu ange achiita achitsitsirirwa nemazuva. Iyo nyaya yekuti vanhu vanopinda vachitya, isi tiri kuona paine masecurity aripa. Mune mapinda sei nemasecurity aripa? Inyaya yekuti kana tichitsvaga mari, inzvimbo yatagara tichimaina ndemachiziva ka. Kunzi wavharwa ka, imari takaita ingobhadhara mari dzimwe dzatakabhadhara. Saka kunzi tabhadhara mari, nhasi undimandivharira ndakabhadhara nezuro. Ndakabhadhara nezuro moti nhasi maina yaita se yavhara. Zvinhu zvinogona kutorera kuita se kunetsa. Kunzi nhasi tangopita tangozi tavhara. Kwa isi takabhadhara mari yacho tinge tichishanda papi. Ani mazviona. Saka ndinenge ndine simba rekuti ndichaenda kunoshanda pamaini pangu ani mazviona. Ipapa pama muchipinda mazuva ese ipapa panyangi ipapa pane here kupanana kwemari kwakuchiitika kuti muzosvika kumberi ikoko? Panyangi yongu mari inotobuda bhozi mari inobuda kuna mamwe magadhi yatinge tichishanda nayo. Ukaonekwa nagadhi angakubhadharisa mari? Anokubhadharisa even $50. Ufamba ukanosvika pamberi unobhadhara $50 $100 unoona mari. Chikumbiro chete ndechekuti hurumende ngaingotegwa pavhuro tishande zvakanaka pasina kuti adzi tiri kumhanya kana kuita sei tinge tisingaoneke nematambudziko kuti wamwe wachitsitsirwa kusaka tifanana nazvo. Tishande pakasununguka. Infect right now so hatichaziva kuti nhamba inenge yakaita sei but makatsitsirwa vanhu vakaita sei wakawandisa. Hatichaziva nhamba because mane mafamilies akawanda yakatsitsirwa iri pasi. Wamwe vari kubviswa asi wamwe hatisati asvika pavari. Pakuda kuti hurumende ingopindira kuti tione kuti zvakamira sei tisingazoziva kuti vanenge vachipa mameasures api. Yakatinisvikira ndiri pasi pemugodhi. Wakadirika wachinapo? Zvaitika nezuro kuma2 masikati. Kuri kutaurwa zvinhu zvakasiyana-siyana marenge nenhamba dzevanhu vanofungidzirwa kuti vatekerwa nemugodhi vakawanda zvakadii. Mungave neidea here imwe kuti pane vanhu vakawanda zvakadii pasi? Kana vakaita vashoma veve vari 18 kana 20. Kubva nezuro kubva kuma2 ipapa zvakaitika, tine vamwe here vari kufungidzirwa kuti vakabuda ipapo kuti vakapona? Kune 5 vakabuda vachienda chipatara but 3 handifungita vanararama kozoya 5 vakabuda vakafa kozoya 10 vatikuona vari mitumbi yavo iri kutooneka. Kuona mitumbi toonekwa makumbo nemusoro wakuonekwa mwoyo zvacho zvotorwadza mukumbo. Chimwe handichatokwanisi kutotsanangura bhozi pana guru wangu ipapo anonzi give more makuri. Mama nenguva yakadii muchishanda mese na give more? Ndofunga tine gore ne2 months. Kudirika kwakaita mugodhi uyu makaona zvichiitika here? Mukatsanangura chii chakaitika exactly panguva iyoyo? Mugodhi hauna owning unongokaruka padona sepakarira hura pangorira hura vibration yehura ndo pamugodhi wadona saka kuti haungakwanisi kuona chinhu kuti zvichiitika. Hura yamuri kutaura ndeyekublasta iye here yekuti vanhu vanenge vasangana nedombo blasta ndo zvakazoita kuti mugodhi udirike kana kuti hura yamuri kutaura ndeipi? Ndeyekublasta ingosangana nedombo. Iye zvinezvi vanhu vari kufukunurwa ivava vamuri kuti vamwe vari kuonekwa chipfuva vamwe vari kuonekwa chii, vanhu ava vari kufukunurwa nani? Nevanhu vanongoda ngobetsera. Chituko chakadai so chingadziviririke sei? Izvo totochemera tide hurumende yapa vanhu mabasa tombosiyana nazvo izvi. Hazviri nani tikaonawo mabasa zvokuita nechichi smart jet ndotoona nge zviri nani. Pane mamwe matauriro ari kunzi ari public domain ekuti maini yakanga yakavharwa, saka vanhu vari kuzinge vachipinda sei pari kunzi pakavharwa izvezvo? Mungazoti vanhu vari kupindawo sei? Izvozvo handina ruzivo nazvo izvo, ndongozva ungouya unchipinda. Matambudziko anorwadza ndingangoti ini ndaida kutoendawo kubasa ndobva ndatongosanganawo nemasindiketi achitobuda waitoratidza kuchema netsaona yaitika. Asi chatongochemawo ndechekuti dai vakwanisa kuti munda uvhuro tikwanise kushanda zvakanaka because izvezvi kuti vanhu
vanenge vakangogara mutaundi vachingotenderera, vamwe vaitogara mumvuri vachitoshawa zvekuita. Vanojibira vanhu. Vamwe izvezvi makesi ari kuti akawandika, akatowandisa zvokuti dai vanhu vakwanisa kungoti munda uvhurwe. Izvezvi makabhoni akangozara mumuviri umwe, utsiwohwo watetangorova tetingoripo pasi. Tichiona kuti tikada kungoti tibude futi takutobhadhara mari pakutsoka. Saka zvoita ngoti vangovhura munda makitsi mushandike zvakanaka. Izvezvi vamwe hama dzedu dzakatosvimba magaro asati atokura. Kuti vana kuchema kwevana. Chitwe chichaitika kuma past 2. Isu tizobva kuma past 2 tikasvika ipapo na 10 past 3. Zvinhu zvatakaona isusu sisapanga paine mugodi waipfungaira pamberi ni pakanzi pakabhlaswa pacho panga pasina hutsi. But chinhu chakandikashamadza nekundityisa vanhu vachibviswa mugodi, vamwe vakakwara, vamwe vakadhamejeka. But chinhu chakanyanyondorwadza semwana weZimbabwe vese makorokoza ende semazita tatandikaitaura vana veZimbabwe varitsvaga kuzviraramisa nekuraramisa vakabereka. But tanga tichikumbirawo kuti dai government kana vakuru veduwo vatipawo gwara rakanaka zvisingazotitire njodzi kuti nyika irasikirwe neropa rakawanda risina mhosva. Zvakaoma kuti inini ndibatwa ndichibira munhu but ndikabatwa ndichishanda ende zvotaurika. So chinhu chonyanyondorwadza vanhu vanga vari panze ende vanga vaine hasha kuti imimi mablasta chipindai murescue vamwe. Ndobva zvandipinda mupfungwa dzangu ndikati alright, ko vanhu vapenyu again vakuenda muhutsi futi again. Nyika charasikirwa nevanhu vangani zve1 day 1 point 2 alright, vanhu vakuenda pasava vachanodzoka here? Havadzoki. Right, kubva pakatika zvinhu izvi kusvika nhasi zuva reSunday zvatokwanisa 48 hours. But mubhindura mune police, mune fire brigade, mune matrori, mune ma-excavator, ende mune madrills anokwanisa kukasira kuti tibatsire. Mwari vanogona kungokuraramisa uri pakona pako, but wakakasira kubatsirika kunogona kutomuka uri mupenyu. But so far zvane 48 hours ndezvipi ndekupi kwatiri kuenda. So ndachikumbirawo kuti dai tabatsirika. Zita rinonzi mukorokoza munhu anenge inini, but kana zvakushedziwa zvakuita kunge mukorokoza sebonga Imbwa. sembwa Wangwa sembwa. asi ari munhu ane kodzero yake. Sezvitaurwa namukoma vabva panapa kuti mabasa ese kana zvikanzi chikorokoza chavharwa zvachose, vanhu vanonzi makorokoza inanzi mukorokoza, but zvinhu zvikundibata kuti pamba pangu pacho pachawiwa nehama dzangu because vachaziva kuti uyu anoshanda. Saka uyu zvaanoshanda ndo patinoraramira. Ndokumbirisa kuti inini upenyu hwangu futi uve pari safe. Ipewo munin'ina wangu inini zvekuita ari open, asingatyi, asingaite nyangi yandonzwawo sezvinoitika. Akava munhu ari open sei ari easy kukontrola. Zvakaoma kukontrola munhu ane nzara nevana vasiya pamba vavakagara muberere vavakatarisa amai. Baba inini pandiri kubuda inoshavaka vana nemukadzi ndo varisara pachi. Vana vakanzwa nzara vavanobvunza ani? Amai. Anditika amai vavachati mirirai baba venyu vavari kuuya izvozvo. Mukadzi changa chikamfota vana, but achapererwa nezvekutaura inini ndafa sezvakaita hama. Please mhuri yeZimbabwe, tiri muZimbabwe tese, ende government yedu tinoida ndo yakapa inini basa. Andiende pasi pemugodi kana goridhe andirizive, but hasha dzangu dzakauya nezvinochiona vanhu vakaiswa pamasaga. Paifukunurwa nemafoshoro takanosvika ipapo tikati awa tikatononoka toenda kumabasa kwataenda kuFreda Gold Mine ndiko kwatoshanda.
but tikatosvika tikaita shame dai hama vakuru vedu vatipirawo zvichemo svika kwazofanira kusvika twanewo 1 2 3 things zvokuita. Inini ndinobva kukaroi, let me classify. Inini ndinobva kukaroi, nhasi ndadhidhirikirwa kuno, but munhu wekaroi hapana pachaziva kuti afa kundiani. Zvichangobva ngonzi pane vakafa kubhindura vadhikirirwa nemugodi. Mwana wangu kana mukadzi zvaro kuti achakura asingazivi inini kana guva chete uizosaka una basa uyu kana uyu hapana pachaenda pasi. Mari yacho kwenenge rishoma, but ndikwanisa kumumanager ngoti $2 chese tota sei torarama.